Right. Chikwe chinhu chandakadzidza ndakaona manje ndechekuti muZimbabwe vanhu vese vakachinzi Ningigamba ilegend hero panongovhura scandal vanotanga kuvhuvhunurwa kunzi hai Gamba kupi kwanga ari mutengesi uyu zvobva zvadzoka zvotipa maquestion mark kuti imi koiko kunguva yehondo yacho vangambori nyatsoratengesa vacho ndanani chaizvo izvi zvinhu zvekuti zviri kuda kugarirwa pasi tinyatsoonesa nenyika yese pasi rese rakateerera. Asi panapa tirikugedza tipinde pane nyaya yaMukanya vari kuvhovhonurwa zvekare muzuva ranhasi. Ndatanga ndaona a certain post ichiti tell the people of Zimbabwe the real reason you left Zimbabwe. Stop spreading the narrative that you fled ZANU-PF or Robert Mugabe. You were wanted by ZRP in connection with the theft and smuggling of 7 BMW vehicles from South Africa into Zimbabwe. Bloody prolific car thief. Murikuona renyai iri kunzi ndo yakatizira Mukanya this is according to Kerina. Haina nditi zvekuzosara mangwana ndasangana nemudhara Mukanya waya kunditi yo kuliyo ndiwe longi wainditi mutengesi nditaure newe munotinyimisa mainterview na Mukanya Rizz interview vadhara wasitotine kumubvunza titoda vateya kuzovabvunza iye singazokwanise kuanzwana napongwe. So there is this guy anonzi Rizz Wafa, that's the shortcut name. And I could listen Thomas Mukanya and listen well. It was money that made you choose between the masses of Zimbabwe and Muzorewa's Ruyadzo politics. Every Zakutsaku blamed the core up but enjoyed Muzorewa's salaries. Those that were called up and stood with the masses defected and fled to Mozambique with Muzorewa's weapons. You too believed in making money while your age mates were fighting for independence. Butsu Mutandarika became an aerial hit song played from helicopters and bomber jets as they rained lethal bombs on our guerrillas and innocent villagers. Ndodada Mutarika kudada nekupomera nekuponda vanhu pachimoyo. Then you capitalized on the tribal polarization of 1980 to enjoy yourself to one tribe while disparaging the people of Matabeleland and mocking them as bad losers. Then you had the temerity to Christian yourself Gandanga. Hakuna Gandanga raigara kumpare richiridza magitari neHallelujah Chicken Band pa 32 vamwe vari kuhondo. But we accepted you, we stood by you, we celebrated you, we idolized you, we made you a global icon. Today you want to teach us about unity with your biggest fan, Wicknell Chivayo. He is the walking embodiment of looted wealth. He is the very definition of plunder. We cannot take your advice to unite with plunderers. Your challenge for us to arrest him if we know he is a thief is an insult to Zimbabweans. When you first refused his cash, his car and his house, labeling him a thief, what stopped you from reporting him to the police? We neither unite with looters nor build a nation with looters. You know that from many of your own songs. Mukanya is 1.5 million. All it takes for you to sanitize plunder and glorify a looting oligarch as a nation builder. We respect your decision to perform for Chivayo for a record-breaking fee, but we take exception to being invited to celebrate your 1.5 million unit with plunders. We are not joining that party. It is a dirty business deal. Stay in it alone. Enjoy it alone. Your core for unit with the likes of Chivayo is precisely why such money is handed out to celebrities and legends. It is intended to pacify us into celebrating your own suffering. We refuse to be pacified by your voice, your money, or your opinion. Just you
as failed to unite us with Muzorewa in 1978 and 1980, so shall you fail to unite us with Chivayo and his principal in 2026? Thank you. Ndo iri kusanganiswa na Dr. Mapfumo panapa. Mdara waonda busy. Mdara wapinda busy. Zimbabweans are very angry. Mdara wapinda ini zimwe zinyezi tisinonyazoziisa mzoro kuti Mukanya ngo kuhonda nzoita sasa zvarongwe ndo atisati ndakasiyana kuno umwono utano zvikotanga kudza nyadze kuhondo kwanga asina kuenda like what is happening zvikiitika kuno vanhu chero vari mupati yeZANU-PF munhu andokudza kuti inini ndiri wovet remember ndabvoda kwambia so waita basa rekutengesa mastand aitengesera vanhu mastand vachiti ndiri wovet. And then one day I came closer ndikabvunza kuti nai mother muri wovet? Ndiri wovet abo. Tataura nyaya pandazobvunza kuti mune makore mangani, zvikanzi ndine 60 years. Ndikati saka pamakaenda kuhondo uku makabva mune makore mangani? Ndovarotanga nyaya ipapo. Zvetika kuhondo pamwe takakangana kazvitupa vabereki vanongopa chino makore makwaziriko but kuhondo tatiriko. Ndikati ndatipa makabva kuhondo manga mune makore mangana. Hazvidi kuti pamunondo pamusasa muchingotenderera muchingoningina makarwa hondo yacho mune makore mangana uri pamakaenda because you are 60. There is no way pekuti manga muri kuhondo kaimimi kana mune 60 years. There is no way pekuti makarwa hondo kaimimi mune 60 years. Same thing like Mukanya nzaingoti dzoma magitari zvake ari mupari. Saka uchaona kuti Zimbabwe ingari pa kucelebrate 46 years of independence anditi. Saka iri kucelebrate 46 years. Saka tobva tati pa 60 years dzacho dzavari kuti vanadzo tobva tati minus 46 panosara 14 years. Saka toti pa 14 years toti hondo yacho vakarwa vane makore mangani munhu zvekuti kuti vet. Ani ndakangoti hangu haini zvepamuromo handidi. You know I'm a peaceful guy. Sometimes unongona kuti maybe utoteera ungonzwisisa kuti iwe pa age iyoyo mama because you know what, it's not like tiri pakuwanzira vanhu ava. We love our elders. We love vanhu vahombewo vakati kurei mbijana anditi. But chatisingade manje ndechekupusiswa chekuti munhu anoyawo kudza zvinhu zvisiri kuenderana neage yake ndo patotanga kuramba kuti kuhondo taizodai kuti wai zvidaro zvacho une makore mangani hausi kunzwisisa hazvisi kuita. And you know what? Some people are saying that I was hearing Mapfumo, he is old enough to make his own decisions just like you do. Iwe 31 wakanzi demonstrator ukaramba. He did his part. Ana political party kauyu. The love of money is the root of all evil. My teacher used to say that 1 million iya manje yave kutaura. Ko aibotaura zvekupenga vari mudhara iwe wave kupenga brain. Waisa zvizere kuti Chivayo I big fan yako. Mukanya mukwadzwa nevanhu kweduwe. Mazimbabwenzi vakutsamwira mudhara. Zvimwe zvese tingataura tikanyeberana newe tikakufadza nenhema kuti music yangu inovakidza. Iwe muri vatengesi handidi mari vakasviba. Nderani varomboka. Ndofunga Chivayo anozani that young man japreza ari kucelebrate ari kwariko kuti takanzi tiri varombo. Musono tambidzwa yako mota obviously mota yochapuhwa inenge itori diki pane dzakatengera japreza. Ndozviziva chete izvozvo. Achafara zvokutowedzera kuti saka imi ndima kutofarawo nechipo chamapuhwa ichi nekuti muri kuti vanga vari varombo. Pachanakidza ndokutaurirai. Ndatisingatozviziva kuti mudharo hadzanga ari kuti timu rekavada Muzoriwa tatozozvinzwawo nhasi ende nyaya dzekuhondo idzika. Ndosaka ndigara ndichitaura nditi pese panonetsana vanhu muri Zimbabwe musamhanye, hazvidi dzungu. Ungosvika kuti vanhu vari kunetsana ubva wada kuti chii uchirazi zvisaite dzungu. Isu toteerera. Ndosaka isu tosvika toteerera uchitaura ningakadai ningi zvikazodai musuwo wakadai pese kana panorova navanhu zvitarise kana mukadzi nemurume. Kuti nyaya dzako dzinobuda rowana nemukadzi kubva pauko. Unonzwa nyaya dzako dzakubuda. Ndosaka uchita madhiri kubasa ndosaka wakadai so kana ukanzi even ukavhizita kumbe kwefriend yako akatanga kurowana nemukadzi dzikama.
samomhanye kubata zita lebasa resi anopenga anenge ada urwire mukadzi uripo nyarara siya vakadaro tanga usipo kana kuti kana kutobuda panze utopedzera naye unonzwa pakunzi ndosaka shamwari yako wakazoti akadai utoziva kuti zvatanga nyaya dzese dzotanga kubuda. That's why unoti isusu nyaya panotaura nyaya dzevanhu toteererana vachikandirana mashoko nendirizi ndozongobudikirana kuti ko paipa mamuchiti zvakati paipa zvoreve tati kutsvaga nyaya ikanguva yese ndo maitiro azvo zvazvinokuita. Anyway, zvamuchatoona information iyi mhuri yeZimbabwe ina handichazivi. Mukanya hanzi vanga vari timu rekwamuzoriwa avairidza magitari kuti girikidi uko vairova magitari mubare umu. Hanzi takazongouya tikazokuimbraceawo tikakucelebrata tikakuti wanga uri mumwe wedu wakarwa hondo kwacho right kwacho, and then nhasi wakuda kutiitira zvinhu zvekupenga izvozvo wakuda kutanga kuti nhingana wakatadza nei kumbotibatanidza namuzoriwa wako wakuda kutiudza kuti tobatanidza nawekinewo uri kuti he's a big fan pawakatadza. And hanzi rafu yese uri kutaura uchiti zvoni mimi kana muchiti imbavha makadi muchingomusungisa hanzi iwewo pawakamboramba nemari yake uchiti ndiyekuba wakadi kumusungisa iwewo mwe mubvunzo wacho haizopindurika. But anyway, ngatisangane mucomment section muchindiudzawo kuti munoitorawo mune kuionawo sei nyaya yaMukanya ipo yasvika iri kukora muto everyday kachai I think panopera gore rerga ndinda nemavhidhiyo enews dzaMukanya akawata kudarika vanhu vese panapa kudarika vanhu vese paYouTube panapa